Young master. Ghetto mshibudani je papi. Ep13 outer airport pasolane. All right, Kimana. Ghetto ready derivi. Ghetto kunapa was an extension baba. What's an extension na? Yes. All right, is that yani? Iripo munduru ireki. All right. Chapindirwa ni magana. All right. Bambiwe mareko. Tobo tanga ni Ep13 ande tone rhythm. Yo. Magenka. Oh. Kuya wakamecha bareta. Uchidi ndepia uchaita. Ngoma amusku maketa. Easy daddy. Chapindirwa ni mauto. Wafambiwe mareko lambuloko. One drop baba. Wacha. Anzi. Chauya zvacho kuzoregister mundipo fana muchindi testa kabhora bhuzeka indiko katesta ndovaendesa kubhora notambira manje. Oh, ati muri kuzvitima uto kunoku baba munoona moto musoro unenge potato tokudzinga ikuanzi ihombe inofambira mutara woshedzera dzauya bhozi dzamutara vafana vane makaro vane dzara kwaipana papanotanga dhadzi ani uku zvita wakangwara ndoda kukuratidza ndiri mudzara pano rasta Mhloro vabara munozviona mega hamusati mangwara ende kunokura kunotinodhura kana muchifunga kutoti isusu palevho renyu hatisati tatombopapura kunorira tinogura muchaona mashura tapura nimi rasta kudhara. Ep13 ekuwadzana tosangana 20 December nditsi. All right, moving forward. Kimana